Put my phone to manager. I want to speak to manager phone. Imi mukwambo ndikuda kutaurana nemukuru wekuzimba kana imi. Makadini. Mukwambo zvinoita here kuti makutoti zimba rinoite pondo. Ndafawo ngemujumbuya inini. Ndati zimba rikaite pondo tinochachihire pi kana tisakachihire kuhope naroi. Mukwambo chinditaurai kuti kana ndikatume mwana nepondo. Dora 25 zvake ndikana dora 26 zvakafanana ngoti ndichatume mwana ngepondo wodzoka nemvuruvhuru. Hino ndave nesolution mukwambo dzikisai chingwa chende padora ichi. Is why. Kana imimi maona kuti chingwa muda kuti chiende padora. Chibvisai mamwe mapisi 4 uku. Motore pachingwa chega chedora 25. Mobvise mapisi 4. Yoite one bread stand alone. Yes. Kana zvashupa magetsi ndozoti ari kudura kuma factory tumapini tuya twamunogadzira tuya tunoshitambiswa nana tuya tomusagadzira ba factory magetsi ari kudura sungai zvifundo tipedze. I'm ridiculous ndozvandiri kutaura mukwambo kuti ngati save ane each other's time chingwa ngachingoite dora kana muchiunze ma plastic kara yaya muri kupedza muchinyore kara kuti yo we bread for everyone bread sweet for country. Visai makara makara chingonyora kuti bread for this bakery mosi ya makara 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 ndo ari kupedze mari yekuchingwa iri kuenda 10 cents in mati mpambo. Yeah, last but not least, this is a secret. Munoise tufu tajare chimodho tafange mbambaira akomana nemujumbuya isai tufu kuitira kuti anhu ango jaira kuti chimwe ngechedhora zvibatsirikane pamwe furawa iri kudhura. Musa cheka but no cheka tega mapangati nao takarodza paguya. Mwasume. Aiwa, I'm not happy for this bread. That is.